Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo domboni wikende ndimwimo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tabu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwika ngandinzwe imwi motiti ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi naPastor Caston Betera veku-Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwazisai vateereri. Vateereri, welcome to the program The Second Coming of Christ. Tinoda kutenda uri kuraya tinayo nhasi musoro wenyaya unoti imba ndeyani iyi part 2. Imba ndeyani part 2. That's right. Ngatipinde muchidzidzo mufundisi. All right. Mucharangarira nguva yapera takataura nenyaya yekuti imba ndeyani. Right. Saka toda kuti timboti dzokere zvishoma kumashure. Tinotora ikoko zvimwe zvinotiunza pamwe chete nevamwe vatanganasi. Okay. Regai titange nekuverenga zvakazarurwa 12 vhesi ya7 to 9 nevhesi 12. Okay. Zvakazarurwa chapter 12 verse 7 to 9 nevhesi ya12. Zvino kurwa kwakavapo kudenga, Mikaeri nevatumwa vake vakarwa neshato. Shato ikarwa ina vatumwa vayo, vakasakunda, nenzvimbo yavo haina kuzowanikwa kudenga. Zvino shato huru yakakandirwa pasi, iyo nyoka yekare inonzi Dhiabhrosi, naSatani munyengeri wenyika yose. Yakakandirwa panyika navatumwa vayo vakakandirwa pasi pamwe chete nayo. Saka farai kudenga nemi munogarako, mune nhamo imi nyika negungwa, nekuti mweya wakaipa wakaburukira kwamuri. Akatsamwa kwazvo nokuti unoziva kuti uchine nguva duku. Panapa pari kutaurwa kuti pane hondo yakatangira kudenga. Hondo iyi yaiitika pakati paKristu naSatani. Alright. Kristu aine vatumwa vake, Satani aine vatumwa vake. Yes. Saka pahondo iyi Satani akakundwa. Yes. Ndokubva vadzingwa kudenga. Okay. Kudzingwa kwavakaitwa kudenga vachiuya pano panyika. Ndo zvakaita kuti hondo iyi ichinje kwekurwirwa. Pano panyika. Haina kupera hondo. Okay. Akakundwa, akakurirwa pachimurenga chekudenga. Asi haana kubva asarenda. Okay. Uye haana kuparadzwa. Saka hondo yakashifta kwekurwirwa yapano pasi. Alright. Right. Muhondo iyoyi kana muchiverenga muchapter 12 yataverengai, kunana verse 3 na 4. Kunonzi pakupanduka kwakaita Satani. Yes. Haana kupanduka yega, akapanduka nedzimwe ngirozi. Ndizvozvo. Chetatu. Now kana zvichinzi 1/3 haisi namba. Sekuti 5,000, 10,000. Chikamu kubva pangirozi dzese. Ndizvozvo. Asi ukachizotarisa manje kune amwe matsamba kunoti ngirozi dzaMwari hanzi mamiriyoni asingaverengeki, zviuru nezviuru. Innumerable. Right. Saka ukatora chetatu,
chenhamba isingaerengeki. Zvikureva kuti naidzo pakuverenga chetatu chacho hachiverengeke futi. Mwari of course anoziva uwando hwadzo, asi isusu pakuverenga kwedu kwepano pasi kwekubaya makalkuleta nemakombiyuta hazviverengeke. Okay. Saka dzakawanda dzakapanduka naSatani. Saka dzakawanda futika dzakauya panapa. Okay. Dzakawanda. Mwari of course kusaidi kwake kwakasara kuine zvikamu zviviri. Saka dzakatongowanda kudarika idzi. Okay. Saka handei pana vaEfeso 6 vhesi ya 11 na12. Ephesians chapter 6 verse 11. Shongai nhumbi dzose dzekurwa nadzo dzaMwari, mugone kumira muchirwa nemano adhiabhurosi, nekuti hatirwe nenyama neropa, asi nevabati nevane simba, nemadzishe enyika erima rino, nemweya yakaipa yedenga. Saka takunoisirwa pachena kuti muhondo iri kuenda mberi haisi hondo yenyama. Zviya zvekuti vanhu vangamirisane nepfuti kana nematemo. Ihondo yemweya. Nemhaka yei? Nekuti ukatarisa mativi acho ari kurwa ndiMwari naSatani. Mwari ndimweya, takazvidzidza. Iye Satani futi mweya. Nengirozi dzake futi chii? Mweya. Saka ihondo yemweya. Ndo hondo yatiri mukati mayo. Now, pane zvimwe zvinhu zvinofanira kuti zvijeke kwatiri nemivateereri. 1 Vakorinde 3. Vakorinde vekutanga chapter 3. Toda kuti tiverenge vhesi ya 16 na 17. 1 Corinthians chapter 3 verse 16 na 17. Kwa hamuzive kuti muri temberi yaMwari, uye kuti mweya waMwari unogara mukati menyu here? Kana munhu achitadzira temberi yaMwari, Mwari achamutadzirawo, nokuti temberi yaMwari itsvene, ndimi iyo. Saka zviri kunzi isusu savanhu pakurarama kwedu tichinamata tiri temberi yaMwari. Kureva kuti munogara mweya mutsvene waMwari matiri. Pakajeka. Mwari anogara matiri. Ucharangarira vaIsraeri vachifamba murenje, Mwari anoti kuna Mozisi, ngavandiitire nzvimbo tsvene. Pana Exodus chapter 25 verse 8 ndopari kutaurwa namufundisi paya paida kuzogadzirwa sanctuary. Zvainzi zviitirwe. Vhesi yacho inobva yatoti kuti ndigare pakati pavo. Zvinoratidza kuti Mwari agara ane shungu dzekuda kugara pakati pevanhu vake. Saka mukati mekurarama kwedu panapa tiri kuisirwa pachena kuti Mwari anogara mukati mani? Mevatendi. Yes. Right. Zvinofamba sei kuti Mwari auye kuzogara mukati mevatendi? Regai tiverenge John chapter 14 vhesi ya 23. John chapter 14 verse 23. Jesu akapindura akati kwaari, kana munhu achindida uchachengeta shoko rangu, naBaba vangu vachamuda, tichauya kwaari tikaita ugaro hwedu maari. Saka kana zvichinzi Mwari anogara mukati medu, hazvirevi kuti munhu wese Mwari anongogara mukati make. Panzi panoda vanomuda iye Mwari, vachichengeta mitemo yake. Jesu anobva ati ini naBaba tinobva tauya tosvoita ugaro hwedu, kureva tosvogara ipapo. Saka anobva aimba yaMwari. Anditi wapabata vaJesu. Now pane rimwe vhesi ratoda kuti tidzokorera takamboverenga muchikamu chakapfuura. Mateo 12 pa43 kuenda pa45. Matthew chapter 12 verse 43. Zvino kana mweya wetsvina wabuda kumunhu, unopota panzvimbo dzisine mvura uchitsvaka zororo uchirishayiwa. Zvino unoti ndichadzokera kumba kwangu kwandakabuda. Asi uchisvika unoiwana isine chiro, yakatsvairwa, yanatswa. Zvino unoenda ndokutora mimwe mweya minomwe inoipfuura nekuipa, ndokupinda ndokugaramo. Kupedzisira kwemunhu uyu kwakaipa kupfuura kutanga kwake. Panapa tiri kunzwa kuti mweya wakaipa unoti munhu kumba kwangu. Anditi wazvona? Kureva kuti mweya wakaipa unogona kugarawo futi mumunhu. Mapabata Mwari vanotouya kumunhu anovada achichengeta mitemo, voita ugaro. Mweya yakaipa futi kuvanhu inoti imba yangu. Saka tiri kuona kuti vaviri vari kurwisana muhondo iyi vanogona kugara mumunhu.
anenge avagashira. Okay. Saka muhondo yatiri kutaura nezvayo iyi, Mwari naSatani vanorwira kugara mumunhu. Okay. Now munhu anenge agarwa ari kugara maari ndiye anokontrola mararamiro ake, ari kuita munhu iyeye. Okay. matauriro, mafungiro, madyiro, mapfekero, tingati zvese zveupenyu hunohu zvinoitwa nemunhu zvinokontrolwa neagere makati make, which is okay. Kana ari Mwari ndiye anoudza munhu kapfekero kanodiwa, kadyiro kanofanira zvese. Okay. Anditi wapaona maitiro, magariro mumhuri ndiye anobva dai iri motikari ndiye apasteri, ndiye driver pakajeka. Saka uchiona manje kuti in short mumazwi mashoma tinoti agere mumunhu ndiye ari kunamatwa nemunhu iyeye. Pakati paMwari naSatani agara mumunhu ari kumukontrora ndiye ari kunamatwa nemunhu wacho waagere maari. Hakuna kuratidza kunge uri kuvhiringika kasito iwo ukavhiringika vateereri vozoita sei? Payadzoka pakunamata ka iri kuno ndofunga takambozvitaura muchidzidzo chapfuura, iri kunosiya pasina maoption akawanda pasta kuti kudizvi zvekuti ari kukontrola kuvateereri zvinogashirika zviri nyore, but pamaenda step further kuti ari kukontrola ndiye ari kunamatwa, zviri kubva zvanobuda pari kunamatwa Mwari naSatani. Saka muchaona kuti mukurarama kwedu panotori netimu rinozviziva kuti riti riri kunamata Mwari unonzwa richitoti ina hangu handidi zvekutamba naMwari, vanotoziva kuti kuna Mwari havako. But pfungwa manje yekuti zvibva zvachitoreva kuti saka vari kunamata Satani, uri kuona pairi kunorema menoti mandifolowa. Aiwa, zvauri kuda kuita une dambudziko rekuti unoda kurerutsa kuti vanhu vasungunuke vari pasiri right. Aiwa, manzwa zvandataura kuti vanhu vanogona kunyatsoziva kuti mukutaura kwavo vanenge vaiti ine hangu zvechapeo handiko kureva zvechechi nekunamata, ende unotonzwa vaita nezvandinoita hangu handidi kutamba naMwari, meaning kuti ari kubvuma kuti handisi kukontrolwa. Saka kuti zvibva zvachitoreva kuti saka ari kunamata Satani. Ndiri kuzvinzwa zvauri kutaura. Bhaibheri ndo riri kuisa pachena kuti kunongorina mativi maviri chete panyaya dzekunamata. Aidha munhu ari kunamata Mwari ndiye anogara maari, kana kuti maari kana musingagare Mwari muri kugara Satani. Ndosaka wanzwa paipa yachinzi mweya wetsvina ukambobuda unodzoka uchizotarisa ona kuti muna arimo here, uri kutotsvaga kuti muna Kristu here, kana musina Kristu ndiwo wapinda. Hapana mumwe tenende anogara achiti handizi kwaMwari handizi kwaSatani. Hakuna zvekumira pafenzi. Saka manje muri kubva manyanya kudzimbira vateereri. Usati muri mara kana kari kokatauriro kanoita shoko akaka handiti wazviona, kuitira kuti vateereri vasati zvinotaurwa nekamudharaka yekare. Vateereri ndiri kufolowa zviri kutaurwa namufundisi zveshuwa pari kunoratidza kuti panenge pasina pari neutral. Vazhinji vedu zveshuwa zvakatojairika kuti tinotozviziva kuti ina handizi wechechi, ina handite zvekunamata, but zviri kunzi statement iyo patinoitaura opposite yacho ndeyechokwadi kuti unenge uchinamata Satani. Handiri pana Job chapter 1 verse 12 uchidzika naye. Job chapter 1 verse 12. Jehovha akati kuna Satani, tarira zvose zvaanazvo zviri paruoko rwako, asi usatambanudza ruoko rwako kwaari. Naizvozvo Satani akabva pamberi paJehovha. Zvino rimwe zuva vanakomana vake nevanasikana vake vakati vachidya nokunwa waini paimba yemukuru wavo, nhume ikasvika kuna Jobho ikati, ng'ombe dzakanga dzichirima nembongoro dzichichera kurutivi rwadzo. VaSebhia vakadziwira ndokudzitora, nevafudziwo vakaurawa neminondo inopinza. Ini ndoga ndapukunyuka ndauya kuzokuudzai. Iye akati achataura, mumwe akasvikawo akati, moto waMwari wakabva kudenga ukapisa makwai nevafudzi,
ukavapedza, ini ndoga ndapukunyuka ndauya kuzokuudzai. Iye wakati achataura, mumwe akasvikawo akati, vakedhiya vakaita mapoka 3 vakawira mangamera vakaatora, nevafudziwo vakaurawa neminondo inopinza. Ini ndoga ndapukunyuka ndauya kuzokuudzai. Iye wakati achataura, mumwe akasvikawo akati, vanakomana venyu nevanasikana venyu vakanga vachidya nokunwa waini mumba memukuru wavo. Dutu guru ndokubva kurutivi rwerenje ndokurova pamakona 4 eimba, iyo ikawira pamusoro pevana vakafa. Ini ndoga ndapukunyuka ndauya kuzokuudzai. Panapa pari kubudisa pachena kuti Satani anogona kuparadza mhuri, anogona kuparadza pfuma. Very clear. Because Satani akarova zvinhu zvese zvaJobho. Zvakaparara, mhuri ikaparara. Verengai chapter 2 yaJobho iyo verse 7 munzwe. Verse 7. Naizvozvo Satani akabva pamberi paJehovha akarova Jobho nemaronda akaipa, kubva patsoka dzake kusvikira pamusoro wake. Panapa pari kubuda zvekuti Satani anogona kurwarisa munhu. Okay. Zvekuti orwarira kufa chaiko. Ndozvaakatoita apa. Saka anogona kuparadza mhuri, anogona kuparadza pfuma, Yes. anogona kurwarisa munhu. Ngativerengei Daniel 3 pa14 na15. Panonobuda imwe pfungwa futi. Daniel 3 verse 14 na15. Nebhukadhinezari akapindura akati kwavari, maune here imi Shadhreki naMesheki naAbhedhinego zvamunoramba kushumira Mwari wangu nokunamata chifananidzo chendarama chandakamisa ini? Zvino kana muchitenda kuwira pasi muchinamata chifananidzo chandakaita, nenguva yamunonzwa kurira kwomumhanzu nomutopota nembira nerudhimbwa nemutengeranwa nemarimba nezvimwe zvese zvinoridzwa, zvakanaka hazvo. Asi kana musinganamate muchawisirwa nenguva iyo mukati mechoto chomoto unopfuta kwazvo. Mwari uchakurwirai muruoko rwangu ndoupiko? Panapa pari kubuda zveimwe pfungwa yekuti Satani anogona kukonzeresa chimiro chinotyisidzira. Kutogona kutotyisidzira chero nerufu. Ndozova. Saka mati anoparadza mhuri, anoparadza pfuma, Right. anogona kurwa neurwere, otyisidzira zvakasimba zvakadaro zvekuti anoisa rufu pamberi pako. Saka ndiri kuona uda kutaura ka regera titange tanzwa kambo ugozouya utaura pfungwa Ya ndoda kunzwa pfungwa yekuti zvoda kunaka. Vateereri toda kutenda tiri pachidzidzo imba ndeyani part 2. Imba ndeyani part 2. Sakora kanaka kone suva fambi apotino yenda pasipo asimu ponesi achazo uyaje kutonga umambo wakewo ariku uyane kukasika Jesuze arikudzoka nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya. Makuva ekare apo vanorara vafambi vakafa naKristu vachazarurwazve vanhu vanomuka vachapona pamwe naJesu. Ari kuuya nekukasika Jesuze ari kudzoka nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya. Tichasangana kumusha wekudenga tichaimba nekuponeswa vaponeswi vavachava pasi rese vanamate mambo wedenga. Ari kuuya nekukasika
Jesu ze ari kudzoka nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya. Haleluya, amenize haleluya, nekudawira tichasvika namatasimbira kufaradakara topfeka mbiri yekudenga ari kuuya nekukasika Jesu ze ari kudzoka nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya. Ari kuuya nekukasika Jesu ze ari kudzoka nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Imba ndeyani part 2. Patabva muchikamu chapfuura mufundisi vanga vaburitsa pfungwa pataverenga kuna Job nepataverenga kuna Daniel kuti pasvika Satani anogona kuparadza pfuma, anogona kuparadza mhuri, anogona kuisa urwere, ogona kuisa chimiro chinotyisa zvekuti munhu anogona kutarisana nerufu chiri chekumanikidza chimiro chakadaro. Mufundisi manga muchida kuti muzotitsanangurira. Right. Now tiri kutaura pamusoro pehondo. Yes. Iri pakati paMwari naSatani. Now ndo patanzwa kuti ihondo yemweya. Karwirwe kainoitwa ndepekuti abudirira kugara mumunhu ndiye ari kunamatwa, ndiye awina. Saka ndima idzi tati tidzierengeka kuti dzitisire pachena kawiro kanoita Satani muupenyu hwavanhu kuti asikopinda, kuti apinde mumunhu ka apazi pese panoita zvekunyengetedza kana kuti munhu achisirwa kuti azvisarudzire. But ndima dzamativerengesa ka ari kutoparadza vanhu vacho. Saka izvi anozvishandisa kuita kuti amanikidze vanhu kuti tondibvumirai chete ndigare. Ausinzwa zvandinotaura. Panyaya yekurwarisa kungoti pamwe imi makakura muchienda kuchechi, but indaisoona vanhu vakawanda vaiuya kuzobatsirwa naambuya. Vamwe vaitouya vachirwara. Okay. Konzi ari kurwarisa ndivatete kana kuti ndaambuya vakafa kudhara. Handiti wazviona. Saka vari kuda kutoti kana asina kugashira mararamiro andaiita ndinotomuuraya. Saka vamwe vaimanikidzwa kugashira shave rehuroyi kana shave rekuvhima kana mudzimu. Ende pakutaura kwacho kwaibva kwanzi ndisekuru varova. Ndo aitorwara, airwara zvekunge kuda kutofa, zvonzi ndisekuru varova. Kuri kumanikidza. Kana mukange mapiwa explanation manje mukanozvibika mubira motamba moti aiwa svika yenyu zvakanaka, chiregai kuramba muchirova, anobva apora. Munhu uya osara agarwa nemweya yakaipa, vanhu vachiti dzawana imba. Saka zvaive nekurova mukati nekurwarisa. But haichashandika yezvino pastor. Aiwa, ingoti hauko chete, inokutadza kuti
generation dzako pastor dzakaenda kumahigh school hadzisiri ziya dzekuti vangarambe vachiteedzana nenyaya idzi because iye zvino izvi urwere hwese hukanetsa tikaenda kuchipatara mishini inovheneka pastor kasoro unogara kupiko kuchipatara iwe hausati wabvunzika here kana paaiza ndiri kutaura ndikuwirirana nemi ndikuti muzera wechidiki tomboti mwana musikana ane 24 years haangarware zvino zvekuteketererwa kunzi uyai henyu zvakanaka ndiri kuti zvako iye zvinoka neenlightenment yaane vanhu first kunoenda vanhu kuchipatara. Uri kundikata ndisati ndataura. Vanhu vari kuti kana aenda kuchipatara arwara unotozonzwa nesi chaiye akapfeka uniform yake yewaiti akuti izvo zvinoda kufambirwa izvo kuenda kumaspecialism. Aiwa kana zvinzi kufambirwa kana zvinzi kufambirwa zvinoreva kuenda kun'anga kana kumasvikiro kana kuti kuvavuki kana kumaprofita zvichitaurwa nanesi ane degree kana dokta chaiyeka hazvimo musirabhasi dzavo kwavanoita medicine asi unozonzwa akuti kungoti zvimwe zvinhu munozviramba henyu anditoziona asi zvinoda kufambirwa saka kana vachiti kufambira havasi kureva kuti chinjai specialist ayo vari kuti endai munotsvaga kuchivanhu ende kana vachiti kuchivanhu kuenda kun'anga kunosotesa mwari kumasvikiro handiti wazviona saka hapana saka urwere hunenge hwarova munhu pamaikura vateketerera kudai unobva waenda aiwa satani anobva asi shairiya robva rauya saka vanhu havasi kuziva manje kuti urwere hwaita sehwabva asi agara mavari ndiani ndisatani ende vamwe uri kumbona zvinezvi kuti papfuma ezvinezvi vanhu dzitsaona dzika unoziva kuti pachivanhu chedu vanhu havabvume kuti bhazi ringangoita accident zvekuti driver aita careless ako rikatorwa poto tairotsemuka aiwa vanhu havabvume izvozvo vanenge vachitoti zvine chivanhu mukati saka vanotofamba voudzwa kunzi chiri kusaka bhizinesi risabudirire ndisekuru varida kupinda nepavo havasi kuziva kuti pavanondozvigashira mweya yakaipa yavagashira. Pastor ndakunzwa iyi hatimboita kunge taisa pasaidi ndoda kutomboedza kungoapila kuti muri kuti here pastor education yese iri munyika haisi kushanda yekuti mapurisa auya paaccident scene votoona kuti panga paine pothole paanga achimhanya atsika pothole tairi katsemuka muri kuti here zvese izvozvo nekudzidza kwatakaita kuti ukasvika paaccident scene unoongorora mopa report muri kuti semu vanhu apa report vaneignora voenda iye mupurisa wacho atonyora kuti pothole otozvaitaura kuti azvoda kufambirwa panzi chimiro chiya chekuti vana Daniel vana Shadrach vakakwidzirwa moto chete unoziva umwe anouya kuti pastor takanzi nevakuru vevillage kana musingadi kuenda kubira remusha muchiti munonamata chiendai munogara kuna mwari wacho ino village tinoita zvewadzimu anenge ari mukuru wevillage kana sabhuku vakuru vatungamiri vevillage vati munomu tinoita zvewadzimu saka mukana musingadi kuita zvewadzimu vemunomumusha endai munotsvagirwa kukugara namwari wacho andazviona saka munhu anobva asara asina option saka anobva aenda kubira onoyanana nemweya tsvina andazviona saka ndo mamwe mawiri anoita satani muupenyu hwevanhu. Imboverenga pana Mabasa 8 vhesi ya 18 na 19. Mabasa 8 vhesi 18 zvino Simoni wakati achiona kuti mweya mutsvene wapiwa nekuiswa kwemaoko avaapostora akauya kwavari nemari achiti ndipei neniwo simba iri kuti wandinenge ndichiisa maoko pamusoro pake apiwe mweya mutsvene. Uri kuona Simoni uya imbovenganga vhangeri raparidzwa aenda kuchechi vana Peter vozouya vonamatira vanhu voisa maoko pamusoro pavo aona vanhu pachibva pauya simba remweya mutsvene akati ini ndikagona kuita izvi ndamunhu aida power iyo ndobva dzanotora mari kumba kwakusvika pakuna Peter ndipewo simba iri kuda kutenga simba handitozvo saka chinhu ichochoka chinhu chakajairika munyika nhasi kuti vanhu vanenge vachida kushamisira panzvimbo because vanhu munhu wese anofarira kunzi uyu haasi wokutamba naye kana kuti anzi ane mapowers saka vane kwavanotoenda vachinobhadhara mari kungaa kun'anga kana kumasvikiro kana kuvavuki vopuhwa masimba ayaya nemari handitozvona saka Satani atopinda
anobva apinda, because umwe anenge achingoda simba rekuti agone kukunda vanhu, kungaa kubhokiseni kana kuita kana kubhora kana chimwe chinhu. Okay. Vanhu vanotoenda kunotsvaga mishonga Masimba iwayo. masimba iwayo. Alright. But haazive manje kuti zvaakuita izvi akuitiswa Naari nemweya ari kudhiraivha. Okay. Anditova pabata. Okay, apo pakajeka. Pakajeka kaipa. Enda pana Numbers 22 verse ya 6. Numbers 22 verse ya 6. Naizvozvo douyako zvino unditukire vanhu ava, nekuti vanondikurira nesimba. Zvimwe ndingagone kuvakunda ndivadzinge munyika ino, nekuti ndinoziva kuti munhu wakaropafadzwa newe wakaropafadzwa kwazvo, uye munhu akatukwa newe akatukwa kwazvo. NdiBharaki kawo aenda kuna Bharamu, arida kumuhaya Right. kuti asvikomuroyera vaIsraeri, because ari kutya zvaanzwa zvavari kupfuura vachiita pavanenge vapfuura. Saka kune vamwe vanhu vanoenda kun'anga kana kuvaroyi, chaanenge achitsvaga vari kutsvaga kukuvadza vavengi vavo, saka utonobhadhara mari. Handiti mazvona Pai panonzi ndoda umufambira kutonotsvaga simba kutonotsvaga rekukwadza. simba. Chinogona kutumirwa chiri chipotswa, anogona kutumirwa ari mamhepo, kana zvimwe zvakangosiyana siyana, kana zvitsinga. Okay. Handiti mazvona vavariro ndeye kukuvadza muvengi kana kuti kukamura masimba emunhu wauri kukwikwidzana naye kuti ugone kumukunda. Saka in that process uri kuinvita kuti uve imba yaSatani. Kaka, because masimba aya anobva kunani? Kuna Satani. Kuna Satani, haabvi kuna Mwari. Yes. Handitozvona. Saka unoona kuti pari kuhaiwa Bharamu. Matauriro amuri kuita ka muri kuda kusiya dzimba dzese dzaSatani. Sorry, orai mandiratidza kuti matauriro enyu mabudiro azviri kuita muchidzidzo ka, because tumaactivities turi kutsanangurika muchidzidzo munoka ndokwatyokera vakawanda. Ndokwawaperera ikoko. Mukristu chaanotonzwa akasununguka kuti mirai muone ndoda kumufambira. Handitozvona. Yeti kufamba ikoko simba iroro harinobvi kuna Mwari, rinouya zveshuwa, munhu otokuvara kana kuti potoitika chimwe chinhu. Nemhaka yei Mwari haangauye kuzonzi Mwari uyai kunoko muzondikuvadzira munhu uyu ndahandiwirirane naye. Apa pastor ini ndatopanzwa batsira yaterere, washungurudzwa nemumwe munhukadzi, wakamuudza kuti munhu wauri kufambidzana naye murume wangu ari kuramba achidaro, zvakadaro zvekuti zvaakutoita kuti muchato wako unge uchasvika pakuputsika, wobva waenda kuti ugadzire munhu uyu. In that process uri kugarwa futi naSatani. Kaka, because murume wako akaganisa, uyo mukadzi ari kuti achifambi nemurume wako akanganisa, iwewe pakuda kuti ukuvadze futi uyo mukadzi uyo watoimba waenda kukembi imwe chete iyoyo kwavanga vari kuwana masimba neutungamiriri ivava. But munhu unotonzwa aiti usazonditi ndakaipa, ukaona chinoko anototi usazonditi ndakaipa. Asi unenge watoipa. Thank you, ndangoda kuti pajeke ipapo. Saka Bharamika aitomira pagoma achida kuita zvekudeedzera nekutumira mamhepo. Pane vara rechirungu rinoshanda kuti chinhu chinoitika munhu ari kure munoti chi rechirungu rinoshanda uri kure remote kuti kuti remote. And uri kuona kuti panapa ainoshandisa remote because anga ari mugomoka, oita zvekutumira kune vari kumabani. Okay. Saka sekunge kukanda chitsinga. Saka Satani ane masimba iwayo ekuti munhu ari kwaarika pane zvaanogona kutoita. Sedzimwe nyaya dzaunonzwa kuti murume anenge ari kwaari ikoko, asi anogona kuita zvepabonde nemunhukadzi atori kure. Izvi zvazvinyanyodi kutaurika mustudio zvemubobobo. Right. Saka tsika dzakadaro idzodzo masimba aSatani. Munhu iyeye itori imba anenge akatonozvitsvaga kuna Satani, saka ndiSatani ari kutogara maari ari kumuitisa unhu ihwohwo. Avo vanogona kunge vasingazvidewo asi zvinosvika nekuda kwekuti havasi muprotection yaMwari, saka zvinoitika pavari. Okay. Handiti wazviona. Yes. Now handei pana Samuel wokutanga 28 verse 11 na 12. 1 Samuel chapter 28 verse 11. Zvino mukadzi akati ndokukwidzira aniko? Akati ndikwidzire Samueri. Mukadzi wakati achiona Samueri akadanidzira nenzwi guru. Mukadzi akataura naSauro akati,
munondinyengerereiko nokuti ndimi Sauro? Yes. Samera angafa atovigwa. So paakaenda kusvikiro repaEndori akanoburitsirwa Samera akataura naye. Now Bible rinoti kana munhu afa. Takapadzidza kuti akanga asiri Samera. Asi Samera akauya apa. Asi kuti mweya yakaipa yakatora chimiro chaSamera. Saka mweya wakaipa unogona kutotora chimiro chemunhu wotomuona sasekuru vako kana samainini vako, but uri mweya wakaipa. Right. Handiti wazviona? Yes. Saka mamwe mashandiro ari kuita Satani muupenyu hwavanhu. Unozonzwa munhu achiti, pastor, kubva gore rafa murume wangu pane 7 years every day ari kuuya kumba achitorara kumba. Iye akatofa, iwe wakatoenda sapasta pamariro pacho ukatonoviga murume wamai avo. Asi unozonzwa kuti kubva gore riya ramamuviga pasta ari kuuya kumba every day. Meaning kuskotandara. Aiwa, vachitosangana vese sababa naamai usiku kubedroom. Handiti wazviona? And iye zvine zviri kumbonzwa kuti kwese kwaunofamba unongonzwa vanhu vachiti pane murume ari kuuya kuzorara neni. Pasaka mabva mandifungisa nyaya. Handizoti ipapa itotibatsirai. Zvinhu izvi ndiSatani pasi. Mweya yakaipa iri kutora. But sei kuvatendi tichinozvitumidza zita rekuputira rekunge zvinhu kwazvo. Unonzwa chinzi spiritual husband. Unonzwa kuti zviri so common. Husband zvinoreva murume kandi murume wako. Saka Satani anenge haisi were kuda kufosa bedzi kuti itongozvigashira ndezvepamweya ndiri murume wepamweya. Ndo maitiro aSatani iwe ekurerutsa kukamvanzi spiritual husband murume wangu wapamweya. Mweya yakaipa yatora chimiro chemunhu. Saka ouya kumudzimai iye akavigwa kudhara. Amai vanofanira kungoti murume wangu akafa, Satani ibva pano. Andozona. Saka tadzidza namai vavo tavaonesa kuti muri kuona here murume wenyu akafa, Bible rinoti haadzoke kumba zveshuwa. Saka mazviona kuti ndiSatani, ndopazvakabva zvapera. Meaning kuti ukaramba uchitolerata zvinhu zvichiitika pauri usingapfugame uchinamata nekuziva chokwadi ichi unopedzisira watoimba futika. Uri kugara naSatani. Ende kuna munonzwa kuti pastor ndakanamata asanoramba achingouya. Kuti atame Satani hunge Mwari vaakugara mauri. Otherwise hapana zvekuti angodzingwa ipo pasina anodzoka futika. Saka Mwari anouya mauri sei? Uchimuda, uchichengeta mirayiro yake. Ipa pastor ndikuona nguva toda kumbonzwa kambo but mirai ntaura novateereri. Vateereri panyaya iyi yatinonyanya kupa zita rekuti maspiritual husband. Zvinototaurika kuti unongoiti ndiri kunamata asi zviri kuramba zvichiitika. Kana mafamba nechidzidzo kubva kwatatangira, imba kureva isu vanhu inooccupiwa nezvinhu tu, naMwari kana naSatani. Saka kungonamata kuti Satani abve kuri right. But pakashaya kunamata kuti Mwari apinde, kuda Mwari nekumuteerera tichichengeta mitemo yake, imba inoramba isina munhu, Satani ambobuda. But Bible rabva rati anopota achidongorera achiona kuti maanani. Saka zvinonyatsokupa defeat yakanaka kunamata kuti Satani abude nekubva tatanga kuda Mwari nekuchengeta mitemo yake kuti Mwari agare matiri. Ngatifambe hedu pastor. Toda kuti timbonzwa kamboka tigoya toenda pamberi. Watsanangura zvakanaka. Ndatsanangura zvakanaka. All right pastor, toda kutenda. Tiri pachidzidzo imba ndeyani izvi part 2. Ndinoda kutaura kuti ndaponeswa ngero paro pamsana popemudza wake ndichagara kumushako ndaponeswa ngero parake renyenye ndaponeswa zvendichiri mwana wake ndinofara ngekuti Jesu auya kundiponesa
ngekuti kupenya kwakeko kuri kunditungamira. Ndaponeswa ngeropa rake renyenye. Ndaponeswa sendichiri mwana wake. Ndinotondera muponesi ndichiri kufunga ndiye. Ndiri kuimba nguva dzese ngerudo rukuru rwake. Ndaponeswa ngeropa rake renyenye. Ndaponeswa sendichiri mwana wake. Ndichamuona mambo wangu ndoita mutemo wake. Achiri kunditungamira dakara kumusha kwake. Ndaponeswa ngeropa rake renyenye. Ndaponeswa sendichiri mwana wake. Chiripo chiremba kudenga chinondimirira ini. Tichaenda ngekukasika kumusha wake watenzi. Ndaponeswa ngeropa rake renyenye. Ndaponeswa sendichiri mwana wake. Ndaponeswa ngeropa rake renyenye. Ndaponeswa sendichiri mwana wake. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri, tichienderera mberi nehurukuro yedu. Imba ndeyani part 2. Yes. Muchikamu chatabva Caston, taona kuti Satani anogona kuuya nengirozi dzake, vanogona kutora zvimiro zvevanhu. Pamwe pacho anouya sehama yakafa, semurume akafa, otodzoka kumba kuti handadzoka shamwari. Andinozviona. Pamwe pacho vanhu vakawanda vari kungotaura kuti pastor pane munhu anouya achizorara neni. Ende nekuganga kunoita Satani ka, umwe munhu wacho anouya kumunhu atori nemurume wake. Okay. Ivo vari mumba yavo yekurara nemurume wake. Munhu uya anongouya futi imomo. Okay. Saka unozonzwa vanhu pastor ndambonamata hazvizi kupera. Unoziva kuti dambudziko chii pastor? Vanhu vazhinji chero vanoenda kuchechi vanotora Mwari semutsvairo. Kuti ndangotsvaira bedze adzinge Satani ondisiya right pakurarama kwangu. Okay. Asi havadi kurarama upenyu hwakazara umwari. Vanovhunduka maproblem auya. Voti Mwari uya mubvise maproblem. Kana mabvisa okondinya neupenyu hwake. Zvekuti umwe unoona kuti nziyo dzaaingoteerera asiri serious pakunamata ndidzo dzaachiri kungoridza. Mafirimu aaiona paTV ndo akazara pafoni pake nezvinonyangadza ari kungozviona. Hembe dzeunzenza dzaaipfeka ndo dzaachingopfeka. Achinje madyiro ake. Andozviona. Zvimwe zvese anoti ndisiye ndiite makuda. But imi uyai mungondibvisira dambudziko. Mundibvisire dambudziko. Asi life yangu siya yakadaro. Manje Mwari ashandisa izvozvo. Ndozipepa yanzika Mwari kuti apinde munhu. Unofana kuda Mwari. Right. Wochengeta shoko rake. That's right. Mitemo yake. Saka vanhu pekuchengeta shoko rake apa vanoti haikona kubva maomesa chiKristu. Gango yabvise maproblem. But hakusi kuabuse. Dai ari munhu kune kuri kumabuse ka. Kungomudedza paita problem chete. Ngoti murume gango wokutenga sauti asi haiwa. Ngarege kundudza zvekuita pamunhu aiwa azvite. Andito. Yes. Saka handei pamberi mabasa 16 verse 16 tichidzika nayo.
Acts of the Apostles chapter 16 verse 16 kusvika pa19. Zvino takati tichipinda panzvimbo yekunyengetera tikasongana nomumwe musikana waive nemweya wokuuka, waiwanira vatenzi vake mari zhinji nekuuka kwake. Iye akateerera Pauro nesu akadanidzira achiti, vanhu ava varanda vaMwari wokumusoro-soro, vanokuparidzirai nzira yekuponeswa nayo. Akaita izvozvo mazuva mazhinji. Zvino Pauro akafa neshungu, akatendeuka akati kumweya, ndinokurayira muzita raJesu Kristu kuti ubude kwaari. Ukabuda nenguva iyoyo. Zvino vatenzi vake vakati vachiona kuti tariro yekufumiswa kwavo yaenda, vakabata Pauro naSirasi vakavakakatira padare pamberi pevabati. Uri kuona kuti musikana uyu aivuka. Yes. Asi hanzi aive navatenzi. Tsanangura ifti vanhu kuti kuvuka kudii. Takambozvitsanangura. Kuvuka vateereri kushopera. Right. Zvine kufembera mukati, kugona kuziva zvakavanzika zviri kuitika muupenyu hwevamwe vanhu. Saka vanhu vanotoenda kunoshopera ikoko. Saka hanzi aive navatenzi. Kureva kuti paitove nevanhu vaiti musikana uyu ndewedu. Vaiita mari naye. Yes. Andiri kuona. Saka amwe mashandiro anoita mweya yakaipa. Okay. Ndeyekuti vanhu vanenge vaine masimba makuru vanotsvaka umwe munhu wekushandisa kuti vaite mari. Come again. Ane masimba anonatsveta pane mumwe. Hausati wambodzwa here vanhu vachinzi vakatora uyu kuti vamushandise kuita mari. Zvinotaurika. Anenge achirehwa wacho mukatotarisa mumuri anenge achita kakuningirikira kakasiyana nevamwe vanhu. Ndozvakanga zvakaitiwa musikana uyu. Pane vaive nesimba vaikonzeresa kuti iye ashopere. Ivo vanga vasingashoperi, vaitamba smart. Vanhu vanouya voshoperwa asi ava vokorekita mari. Saka pfungwa yamuri kuda apa ndeyekuti munhu ane masimba anoisa zvinhu zvacho pane umwe. Ndo pfungwa iyi iri kubuda. Ndo amwe mashandiro anoita Satani. Munhu uya obva atova imba yaSatani. Ndapabata. Saka zviri kuti iye wacho ari kushopera uyu nevari kumushandisa vacho vese musha waSatani. Handitika. Exodus 7 verse ya 12. Exodus 7 verse ya 12. Nokuti mumwe nemumwe wakakandira pasi tsvimbo yake dzikashanduka nyoka, asi tsvimbo yaAroni yakamedza tsvimbo dzavo. Unoona kuti n'anga dzakauya netsvimbo. Yes. Ndo dzadzaishandisa kuita minana. Handiti wazvoona. Saka masimba aSatani pan'anga idzi ainobuda nemutsvimbo. Noza Satani ari fani. Anogona kutsvaga kamwe kanhu kekuti pavanhu abude nemakari. Ndo pane vara rimwe chete rinowanzoshandiswa. Chakajaya kana kuti anonzi mazango. Mirai, pamwe ndiri kurasika, asi ndiri kufunga ndabata zvamataura. Pane mumwe musangano wakabva mukuitwa mai manje wevechidiki. Saka pakudzidzwa kwedzimwe nyaya dzakada kudai, ndiri kutaura nemumwe mufana. Akangouya zviya zvekuti sevhisi yatopera. Ndobva angonditambidza. Zvikangonzi, oi pastor. Saka kaive turipo tunosungwa mazuva ano nevanhu mumaoko. Kanenge kachingoita kane kachita unge katambo handiti koiswa zvinenge zvimabhidzi chuma kwete chuma chache chekudharadhara zvinototengeswa kana mumadhorobha kekungosunga so. Ndikati koinda zvikanzi zvamava muchitaura zviya zviya kana ndakapfeka kanaka ndichitamba bhora handikuwari ende ndotobuda mubhora ndagohwesa. Saka ndikuudzwa pamuri kutaura kuti simba riya raibuda mutsvimbo but pamukomana raibuda mukatambo. Saka vanenge vakatarisa vanenge vachingoti katambo zvichiita kunge dressing. Handiti wazvoona. Ende muchaona kuti zvaakomoni kuti pane zvinotorwa nevanhu, handisi kuti zvese but muchaona kune zvinoiswa navanhu mumaoko ende kuvanhukadzi zviri common kuti vane zvimwe zvavanosungirira muchiuno, chuma chaicho. Ende vachitopa matestimoni vamwe uchikurukura unotoona kuti paanenge akapfeka chuma ichocho pane zvisiri normal zvinoitika paari. Saka kupinda kwaSatani anenge atoti imba yangu anouya nekanhu ikako manje. Vamwe unoona vana vakasungirwa katambo kane bhatanisi, tumwe tumikosi muchiuno, vamwe unoona vaine machira
akangosiyana-siyana. Umwe jira racho raanotengeswa anotonzi because mazuva ano kuti agare rakangofoldwa musuitcase azvichaita rinobva hanzi asonese sketi. Asi ijira rakatengeswa kupi kun'anga raanotopfeka sketi yokutiti kana ari musketi iyo anoziva kuti zvangu zviri right. Andikuona vamwe vanotengeswa machira eretso, vamwe vanenge vaine tsvimbo, vamwe mbiya, vamwe tuhari. Ikoko ndoda kuti mupese ndoda kudzoka kwevechidiki, ndoda kuti mutibatsire. Ukatasa zviri kuitika pasocial media pastor, kunyanya vakatozvipira kuti isusu toda kuita zveunzenza kuvanhukadzi, vane zvitori pavari zvavanopfeka, but unfortunately kugeneration yedu yevana vechidiki vari so obsessed nekupfeka tunhu twakadaro tumacheni-cheni. Pangabatsirike sei pastor? Because inenge ichitoratidza kuti regalia iyi painoshandiswa netimu iri, masimba avo angave eupfambi kana eunzenza anonyatsa kubuda. But unoshamisika nemwana anotomboenda kuchechika, ndo zvaanonokwekweretsana nazvo, ipo pari kubuda chidzidzo warning yacho pangaitwa sei pastor? Iyo ukamboona here kuti kana vachida havo kudzidza, vanhu vanoda kudzidza, yes pastor, ukapfeka uniform yemasoja usiri musoja, chii chinoitika? Imhosva kaiyo. Imhosva pastor. Ukatosangana nemasoja kavanotokuharasa. Vanokuharasa. Saka vafana vako ivo vaudze ndavarege kupfeka uniform dzevamwe. Anditozvona kuzviita target yaSatani zviri unnecessary. Because mutunhu itwo manjeka ndo panonobuda nemweya yetsvina. Amene Satani zvaanoita, unoziva kuti umwe munhu anogona kungoti tsvimbo chainonzi tsvimbo yemusha. Haisi tsvimbo yekunorovesa tsuro. Haisi. Aiwa. Ingori tsvimbo yekunzi tsvimbo dzababa. Kana chigano chisingamboteme huni, munhu anongochitambidzwa. Unochitambidzirwe kana chisingatemese huni. Ende mabvunza question iri correct. Ukamubvunza kuti uri kuisirei ndeyei cheni zvazodii, uri kuisungirei muchiuno everyday naye mwanangu musikana, ndezvei haana anza. Anditozvona. Ende vamwe vanopuhwa zvigubhu zvemvura, vamwe mafuta ekuzora, vamwe vanopuhwa mafuta eshato kana eshumba. Saka Satani anongopinda mukanhu ikako atopinda atowana imba. Pandichekera. Asi iwewe ndiwe unozova imba yake because une kamudziyo kake aka. Ende ari kudriver ndiye ari kucontrol, ende ndiye wauri kunamata. Right. Rega tichienda pamberi unzwe kuti Mwari vanoti kudii manje. Deuteronomy 18 verse ya 9 kuenda pa12. Deuteronomy 18 verse 9. Zvino kana wasvika munyika yaunopiwa naJehovha Mwari wako, usadzidza kutevera zvinonyangadza zvendudzi idzi. Pakati pako hapafaniri kuwanikwa munhu anopinza mwanakomana wake kana mwanasikana wake mumoto, kana anovuka kana anotenda mashura, kana anoita mazango kana muroyi, kana n'anga, kana anobvunza masvikiro kana vavuki, kana anobvunza vakafa, nekuti vese vanoita izvi vanonyangadza Jehovha. Uri kuona pataurwa pari kulistwa manje zvinorambwa naMwari, zvekuti kana muchizviita munove dzimba dzaSatani ende mune muchisotesa Mwari. Pataurwa kupa panzi kupinza vanakomana mumoto apo. Kupinza vana mumoto itsika yaiitwa makare iwayo. Vamwe vanotsanangura vadzidzi vanoti kwaigadzirwa zimunhu resimbi rine mazioko esimbi. Saka mokuidzwa moto mukati macho. Izvo zvaitwa zvainzi ana kemosha nani. Right. Saka vanhu vanotora kamwana kadiki konogadzikwa mumazioko aya ari kupisa. Child sacrifice. Mwana uya otsva achichema arimo ari kupiswa mumazioko aya. Iwo woti vaMwari vandikomborera. Saka mazuva ano atiri kurarama ndo zvinonzi kuchekeresa. Zvekuti vanhu vanogona kunzi paurayiwa munhu, pari kutorwa mapatsi emunhu kuti zvinhu zvifambire munhu. Ndotsika yaiveko iyoyo kunzi kupinza vana mumoto. Hamusi kutoziva henyu pastor, zita rekuti kuchekeresa harisisiri stereki common, rinotaurika mazuva ano inenge ichinzi child sacrifice. Akaita child sacrifice inenge ine kachirungu. But ndikutona pane zvamataura ndose munyaya iyi. Saka unoona kuti palisti racho manje pane zvinhu zvakawanda zvekuenda kun'anga, kuenda kumasvikiro. Vamwe vanzwa kuti zvemidzimu ndo culture yedu. Iye Mwari ari kuti siyanai nazvo zvinoitwa nevanhu vasingawirirane neni. Zvarambwa. Inda vaKorinde vekutanga 10 unzwe pavhesi ya 20 na 21.
Vakorinto kutanga chapter 20, Chapter 10 10. verse 20. Ehe. Kwete, asi ndinoti izvo zvinobayirwa nevahedheni havazvibayire Mwari, asi mweya yakaipa. Zvino handidi kuti muyanane nemweya yakaipa. Hamunganwire pamukombe washe nepamukombe yemweya yakaipa. Hamungadyire patafura yashe nepatafura yemweya yakaipa. Paul ari kutsanangura panapa kuti vanhu pavanoita chirayiro chatenzi kuchechi vanenge vachitosangana naKristu. Yes. Sakawo ndizvo kuti vahedheni pavanoita mabira vari kutosanganawo nasatani havasi kusangana nehama dzavo dzakafa. Saka hanzi hatidi kuti imimi vechechi muende futi kumabira iwayo. Pamuri kuita chirayiro muri kubva masangana naMwari. Right. Pavanoitawo mabira vari kubva vasanganawo nasatani. Saka imimi chiregai kuenda kwavanosangana natenzi wavo. Munonoita imba yasatani. Handiti wazvona. Okay. Saka unonzwa patinonzwa vamwe vachiti Mwari nevadzimu vatirwira isi chechi yedu inobvumisa zvese. Maybe pamuta vateereri pamubvunzo wokuti imba ndeyani nekufamba kuri kuita chidzidzo chimbomirai kutarisa vamwe. Hatizvitarise isusu. Tinyatsoita review kuti zviri right here vateereri. Hatifambei pasi. Matthew 7:21 kuenda pa23. Matthew chapter 7 verse 21. Havazi vose vanoti kwandiri Ishe Ishe vachapinda muushe hwekudenga, asi unoita kuda kwaBaba vangu ari kudenga. Vazhinji vachati kwandiri nezuva iro, Ishe Ishe, hatina kuprofita muzita renyu here, nekudzinga mweya yakaipa muzita renyu here, nokuita mabasa esimba mazhinji muzita renyu here. Zvino ndichavaudza pachena, handina kutongokuzivai, ibvai kwandiri imi vaiti wokusarurama. Unoziva kuti mazuva ano Kastori rimwe dambudziko ratinaro nderekuti vanhu pakunamata vari kunyanya kutsvaga mashura. Vanoda ukamuti handika kuno kuchechi unzwa ine mweya here kuchechi kwenyu. Vanhu vanoda minana. Vanaasosieta mweya neminana. Ndo pavanofunga kuti pane simba raMwari. Saka apa tiri kutopiwa warning naJesu. Patotaura. Haikona yekutsvaga mashura. Because dai muri kutaura kwanhasi unonyura. Iye Mwari anoti patamboverenga kuna John 14:23 unofanira kuda Mwari nekuchengeta mitemo yake. Saka chimwe chiro chinoisa vanhu panjodzi ndechinobuda pana 2 vaTesalonika 2 pavhesi ya 10 na 11. 2 Thessalonians chapter 2 verse 10 na 11. Nokunyengera kwose kwokusarurama kune vanorashika nekuti havana kugamuchira rudo rwezvokwadi kuti vaponeswe. Saka Mwari anovatumira simba rekukanganisa kuti vatende nhema. Andiri kuona kuna vamwe vanhu vanoti chero vakaenda kuchechika hauya aine shungu dziya dzekuti ndoda kuve waMwari, ndoda kunyatsonzwa aine shungu dzekuti ndoda kuva right. Kana kuchengeta mitemo yaMwari haanei nazvo. Havana hanya nezvinodiwa naMwari. Saka hanzi vakadare vaMwari anovaregera otendera kuti mweya yakaipa iuye. Kana yakuita minana vanhu vati maiwe ndakaona simba raMwari. Izvo aiwa munana wagadzirwa naSatani kuitira kuti anenge achiti huya ndigare mauri inini. Obva waimba yake. Vateereri, as families, as individuals, pamubvunzo wokuti imba ndeyani, panoda kuti tidzamisise pfungwa. Hapana neutral ground yekuti unogona kuti inini hangu zvechechi handiite, but wosara uchifunga kuti hauzi kwaSatani. Imba inongookipiwa netu. It's either muna Mwari kana kuti muna Satani. Ngationei kuti pagadzirika pasi. But ikurudziro yechidzidzo mai ndeyekuti dai dzimba dzese dzangova dzaMwari. Zvinoitwa sei kuda Mwari sezvataura John 14 verse 23. Kana tada Mwari tochengeta mitemo yake neshoko rake. Iye Kristu naBaba vanobva vaita ugaro matiri. Pastor ndokumbira kuti mupe vateereri phone number dzekuti vakatisira message tinovapa link yekuti vapinde muma WhatsApp group anopota achitumirwa zvimwe zvidzidzo zvakadai. Yes. Taurai nesu panhare dzinotevera 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi tigosangana muchikamu chinotevera. Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende mwimo utungamire tenzini
tungamire semwana awonyara tabu ungayara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenziwe nyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondichisa handichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira